Jesu hakuna ari kuuya achimuti Jesus rise. Iye ndiye wakadyara shoko rekumuka kwake asati aenda pamuchinjikwa, asati aenda muguva. Murume ari kuguva avaudza kuti sezvaakakutaurirai, like what he used to say. So ndoda kuti udevelop a culture yekutaura zviri positive. Udevelop a culture yekutaura zviri positive concerning your life. In the midst of challenge, in the midst of trouble, learn to speak a prophetic word. Rinoti handingafi asi ndichararama kuti ndigopupura kunaka nekugona kwaMwari. I will not die but I will live to proclaim the goodness of the Lord. I'm not the tail, I am the head. I'm wonderfully and fearfully made. I am a child of God. Mwari une mufungo wakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Nyasha dzavo dzinondirwira nekundichengeta. Kurunga kwese kwawakaipa hakuna simba. Ndiri mwana waMwari unochengetwa nenyasha nerudo rwaMwari. Jesu hakuna akaya guva rake akamuti Jesus, come out Jesus rise. Akataura a prophetic word iye pachake. So vanhu vakasataura zvakanaka zviri positive pamusoro pelife yako, iwewe taura zvakanaka zviri positive pamusoro peupenyu hwako. Vanhu vakataura zviri negative, vanhu vakakumoka, vanhu vakakurwisa nemashoko, reverse those words. Make declarations concerning your relationship, concerning your marriage, concerning your business, concerning your children. Iwe pachako dyara shoko rechiprofita rekuti nyangwe ndikawa ndichasimudzwa nenyasha dzaMwari ndinomuka. Zviri kuramba hazvisi kuzoramba zvichiramba, zvichabvuma nokuti nyasha dzaMwari dziri pamusoro peupenyu hwangu. Sabbath day. So kune vakataiwa zvauri kuita zviitwe izvi, why are you killing your mates? Vana havana kucomplaina kuti sei waporeswa, vakacomplaina kuti sei watakura mates, and I need to explain. Yes. Nokuti kuporeswa ndokwaidiwa nevakura, kutakura mates ndokwakadiwa naJesu avaporesa. So vari kupikisa vari kuti chatinoda isusu ndevanhu vanoenda kuchechi voita zvavari kuda kuitirwa naMwari, zvati vasingafanirwe kuita zvinotaura Mwari. Nokuti Jesu ndiye ati carry your mate. Murume uyu chaari kuda haisi carry your mate, ari kuda healing. Carry your mate instruction yahealer. So vanopikisa instruction yahealer. Vanakuti irikomweya inoti huya namata Mwari achamukomborera, but usaite zvinotaura. Iwewe taura kuti Mwari akuitira. Yes. Vana vanopikisa sei wapora. Vakati ari kupora haisi problem, but watakurira imate. Ngozi yekutakura mate yataurwa naJesu. Ino ndiwo murume uyu ndeyekupora, yekutakura mate ndoiridiwa naJesu. Saka vari kuti watakurira imate, vari kuti iwewe kana Mwari akuitira usaitewo zvaanenge ada kuti umuitire. Pora uende chete. Saka tona tine vazhinji vokuti kana ndikaparidzwa sei, tageti yaakamirira nekuti ndibate musoro kuti namatire zvinhu zvangu zviite. Kunzwa nzara neshungu yekuti ndaakuda kuita zvaparidzwa. Anoda kuti kana vapedza kuparidza kumele kuhlangane It is supernatural. ukuthi kube supernatural. Which means super spirit. When usase ku super spirit, The natural is missing. the natural is missing. Nokuti awusati wakuona zvemweya kana kuziva zvimwe. Ngoba awukabona ukamoya ngokukwazi ezinye izinto. Mabhonzo ngafambe. Amathambo ahambe. Enda kwaunofanirwa kuenda. Hamba lapho kumele uye khona. Ita zvaunofanirwa kuita. Yenze lokho kumele ukwenze. Ropafadzo. I will bless the work of your hands. Kuthiwa ubusisa ngizabusisa imisebenzi yezandla. The work Umsebenzi of your hands. wezandla. Maoko. Izandla
ngezandla kubata kwawo ukubamba kwazo kuna-attract a blessing. kwathatha isibusiso Misodzi ayibonge equation ye-blessing. hatshi inyembezi Misodzi ayisiqualify. inyembezi azikho The work of your hands. umsebenzi wezandla. So tears can be there inyembezi zingaba khona to attract God's attention. uku-attracta i-attention kaNkulunkulu, But work attracts blessing. kodwa ukusebenza uku-attracta isibusiso. Kawakachema mwari vakanzwa. Lapho ukhanda uNkulunkulu wakuzwa, Kunzwiwa kusipindulwa. ukuzwakala isipho kuphendulwa. Bathi ndikuzwa ukuthi ndakakuzwa. Uthi ngikutshele ukuthi ngikuzwile. Tinopindulwa naku-work of hands. Siphendulana emsebenzini yezandla. wese munhu anogona kuti akabatsirwa nemumwe munhu. Ndakamuudza umwe munhu achitaura kuti munhu angandipe this kind of help, angandipe mari iyoyi, angandipe kamari aka. Inzwa munhu ane kukomplena mukupiwa, mukubatsirwa. Haisi mari yawashanda yauri kutambira. Help yekuti munhu angofunga kuti rega ndikubatsirawo nechichi. But munhu anosvika palevel yekuti haagone kutenda, haana a thankful heart towards anything chaitirwa nemumwe munhu, isiri payment but just a gift. Munhu anonzwa kukosha zvekuti akapiwa zvichida mari shoma nemumwe munhu anoona sekunge atsvinyirwa. Yet the real truth is mari iyoyo haisi yako, akupa out of love. Aigona kutoishandisa chimwe chinhu. Hazviro kuti wese akubatsira chinhu ichocho haachachida muupenyu. Inyaya yekuti akuda iwewe kudarika chinhu ichocho. Otherwise basa rekuitisa mari shoma yaakupa anaro. Kana vamwe vanhu vekupa mari shoma iyo yauri kukomplena anavo, but asarudza kupa iwe. But iwe unogona kusaona Mwari nokuti une zibreakthrough, une zvihombe zvawakatarisira. But I've come to tell you this. Toda chimene chinamata kuti Mwari tiitirewo nyasha, nditsvake ruzivo, ndizive chekunyengeterera chekutsanyira, kwete kungoita sechurch tradition, but I must be led by revelation. Nyaya inoda prayer munhu ngaanamata, inoda kutsanya munhu ngaanamata, ngaatsanye, inoda kupa munhu ngaape, inoda action yako, inoda ruzivo, tsvaka ruzivo. Nokuti zimwe nyaya dziri kufight, hakusi kuti Mwari vakubata ndopautotangira kusunga. David apa ndopawapinda, nokuti mwana iye akatofa, wautatenda pechitu, you become the wisest, the richest, and the next king. Wauri kuchenera ndiziva kuti aite, but uyakazomerekwa after uyafa, ndanzwa kuti akava the richest, the wisest, and the next king. So dzimwe chafanhasi hachitaridze hachireve kuti Mwari asina basa newe. The best is coming, the riches are coming, wisdom is coming, throne is coming. After the death of this son, akabereka the wisest, the richest, the next. Handiziva kuprofita muupenyu hwake. Chese chakafa muupenyu hwako, ziva kuti Mwari ane unyasha muupenyu hwako. Riches are coming, wisdom is coming, the throne. Solomon is about to come. Chichakupa kufara nekupembera mberi Jehovah. Your Solomon is about to come. Zvakanaka zvako kuna Mwari zvichirimo. Rufu rwemwana uyu chiprofita chekuti paakuuya umwe. The wisest, the richest, and the next king. Haigona kutimbosa, dasina kuita kuleta musha. Kunokuta Bathsheba akatupa. Ndiyanopotera namo muupenyu wako. But after the death of his son, na Bathsheba iyeyo vakabereka the richest, the wisest. Business inori ramborapa, hachireva kuti hakuna chinobuda. Riches are coming. Na Bathsheba iyeyo akubereka vanazvo vachabereka chipenyu. Let us begin to pray. Father, we thank you. Uri musikana ukabatwa
pane dhimoni reno man's land. Hapana mukomana anouya wezera wechidiki kana mudhara, as long achinzi men hauye. Uri musikana, varume vakauya, kamwana kadiki unoita mhosva achida kuroora. Iwe wakura zvako but une kamiri kadiki. Kutoedza kuti ndakura kani kana unotisungisa. Alright, rokubata dhimoni iroro woita miviri muhombe. Uri musikana mudiki woita miviri muhombe. Vanoroora nobva ati makadiki wangu. Kana ndisabvunza abuya ndipana. Unenge uchatoburitsa birth certificate kuti mutana. Unosvitwa nezvausina kuitira kuti ugozvishayiwa kana wakuzvita. Unotokonvinza vanhu kuti handishande. Vanokutarisa sokutofa dzinografta. Iwe watsvukira nekuritsvaka. Vatona kutarisa so. Guys, pamwe dzicho dzine office mutauni so. Kamba kutoda neserisi ipapo. Jesu akaona vanhu vari pa. Saka akakumirira Mesaya, iye Mesaya akauya nokuti iye ari kuona muJudha. Musikana vakanamata Mwari ndipiwo mukomana. Akauya. But haana kuya ari type yawaida nokuti achazova type yauchada. Saka izvi somuSamaria but mukati mune muJudha. Saka uri kuona today hausi kuona tomorrow. Type yauri kuda ndo yakauya but haana kuya ari type yacho. Unasema kuti ndiro dzatikuchemera kuti Mwari answer. Mwari dai mandivhurira door. Rakavhurwa. Door racho munhu. Ende munhu wacho uchimutarisa. Iwe uri nani pana iye. But ndiye door rezviri nani life yako. Kana Jesu ari Ishe wamadzishe. Werudzi rwakwaDhavhidhi. Chiona ari kunzi baba wacho manje haasi mambo ndikapenda. Ushe ndobva wavigwa muna kapenda waJesu. Chirega ndikuudze. Murume uyu kupora kwake kune chekuita netype yaaifamba nayo. Akafamba netype yakaonekwa kutenda naJesu. He saw their faith and he saved the paralytic. Chakatanga chaonekwa kutenda kuti munhu ari naro. Network yako kazhinji ine nyaya. Situation yauri zvozvo ine rimwe side riri positive nerimwe side riri negative. But riri positive unongoriwana through a revelation. Riri negative rinowanika necommon sense. Sabhaibheri chiti akatukwa munhu anozembera panzendemera panjere dzake. Because common sense inokudrive kunegative. Saka uchiona une pfungwa yekuti ndakwandoenda ndingaitei zviri negative zvega zvega unenge uchitarisa macertificate ekuchikoro nekushaya hama ndobva watokonkluda wega kuti apa kufira mahara. Tinakana sekuru anokujeka watokonkluda. Why? Ndo inonzi common sense inojaja mari ngezvainoona. But the positive side is a revelation. The positive side of your life, you are a big man. But the negative side, hauna kwa unaenda. Saka ya choice yakuti uite sarudzo to follow the negative, that is common sense, or to follow the positive, that is a revelation. The negative side yakuenda kwa Jesu pamuchinjikwa kurowa, kurovererwa. The positive side kuroverera zvivi zvevanhu. Let me help you. The negative side yekuenda kwa Jesu pa cross kurovererwa. The positive side kuroverera. Ndo pakarovererwa mirau yese nezvivi zvaibata vanhu ipapa. But the other side pairovererwa Jesu. The other side pairovererwa zvinhu naJesu. Saka chakaita kuti Jesu achienda pamuchinjikwa, you are seeing the positive side of the cross. Zive pawakapinwa izvezvi. Have you got eyes to see the positive?
Zvichioma muomero wazviri kuita. Have you got eyes to see the positive? Meso iwayo haasi enyama. They are spiritual eyes. You need to pray. Mwari ndivhire meso emweya ndigone kuona zvazvakanakira. Nokuti Yesu hakuna ari kuuya achimuti Jesus rise. Iye ndiye wakadyara shoko rekumuka kwake asati aenda pamuchinjikwa, asati aenda muguva. Murume ari kuguva avaudza kuti sezvaakakutaurirai, like what he used to say. So ndoda kuti udevelop a culture yekutaura zviri positive. Udevelop a culture yekutaura zviri positive concerning your life. In the midst of challenge, in the midst of trouble, learn to speak a prophetic word. Rinoti handingafi asi ndichararama kuti ndigopupura kunaka nekugona kwaMwari. I will not die but I will live to proclaim the goodness of the Lord. I'm not the tail, I am the head. I'm wonderfully and fearfully made. I am a child of God. Mwari une mufungo wakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Nyasha dzavo dzinondirwira nekundichengeta. Kurunga kwese kwawakaipa hakuna simba. Ndiri mwana waMwari unochengetwa nenyasha nerudo rwaMwari. Jesu hakuna akaya guva rake akamuti Jesus, come out Jesus rise. Akataura a prophetic word iye pachake. So vanhu vakasataura zvakanaka zviri positive pamusoro pelife yako, iwewe taura zvakanaka zviri positive pamusoro peupenyu hwako. Vanhu vakataura zviri negative, vanhu vakakumoka, vanhu vakakurwisa nemashoko, reverse those words. Make declarations concerning your relationship, concerning your marriage, concerning your business, concerning your children. Iwe pachako dyara shoko rechiprofita rekuti nyangwe ndikawa ndichasimudzwa nenyasha dzaMwari ndinomuka. Zviri kuramba zvisisi kuzoramba zvichiramba, zvichabvuma nokuti nyasha dzaMwari dziri pamusoro peupenyu hwangu.